Kumbomwe watatengerwa na Princess B. Aisara chisturo chiri kunetsa satari chaira. Richiri kunetsa. Princess B what? We give thanks. We give thanks to Princess B. Takutotonorerwa nesuper. Super muneona muna October tetiteshe musuper. I hope munoiwo. Kumari achiri kupi? Lots of ndai. Lots of. Yeah. Imetato kuimwa. Lots of. Itongomwiwa. Yawanda baba. Tatoedizana kuti dollars akaipa. American ones. We give thanks. Kwa uya asina upiwa mari ndi asina upiwa mari. So much things aketiwa aziganu. Munyika muno ndimnyawanda abva kuSomalia ndakatizanzara kuya kwandakaita muno muZimbabwe vanhu vazhinji vari kungonditi muSomalian ane nzara muSomalian ane nzara havasati vakuda kunyatsa kutamba nei matowe nezvasimba mani aiwa ndiri kuita ndichiri kavha patakabva nyika kwedu ndo zviri pazvakufamba makanyanya kufamba takanyanya kufamba kwaunobva kuSomalia kusvika kuZimbabwe paine mutana pakafamba but kunoku ndiri kuona life yenyu inenge iri nani iri nani muri kutomwa masupa makagadzikira isusu kwedu uko hakuna zvese Somalia ndokuhopli. Somalia chako hopli ndo kwandava kugara ndakazowana stand muno muZimbabwe nekungwarisa ndakandazowana stand ndokuwa tichienda kumbudzi ndopawaiti mazuva ndiri kufamba ndo kufamba kwangu kuhopli farm ndokwanandiri kwaAntoni kwaAntoni mukasvika paAntoni munoona kuti mafaro atanga senguva dzatakuenda kumanheru aiwa anenge atanga mafaro wanodai ikona kutaura paAntoni pane pakaipa senguva kumanje zvausina ndai uchaita sei ameno wapiwa mari wavo tinongohakirana pane wapiwa mari ipapo tongohakirana havangazondirasi nhasi vamwe wangu watakura navo tatamba nguva yareba watone nhumbu kudhara munhu akabva musha mai manje habati nhumbu tamutraya zvese zvaramba makatraya zvese zvaramba habati nhumbu atinamutsvagira nouchika saka kuwina ndiani artist avarowa inonzi clerical guys maita bow boys tafara munhu watiri kutonyanya kutenda ka sister Biwada princess wazobuditsa mari yaiyo vakaipa vadauchengetedzwa so much things yevi so much thank you totaura towedzerwe makomborero kwavari ikoko vane right yekutaura zvavari kuda varambe vachiwedzera pavatumira kana dai pari vane simba rekutaura zvavari kuda kuona watisimudzirewo maZimbabweni tidi munhu anoda kutaura zvaari kuda kuona asingabuditse mari kuda mari kuti iwedzere mapounds ngaawedzerwe havabvumirwa kuti apa neapa chinjai apa apa madii kudai varatidza simba ravo zviri reti vane power ndazvitenda vashoma vanenge imimi ko vamwe vanotaura manje shamwariwo kundipinza bhizi kudenga stereo kune vamwe vanozoona kuti tsvaga ichoicho garira ichoicho kutaura zvavadoda halas vasilakala zvavadoda paside pamakeup nyaya hwane hakunetsa manje ndeyekugarisa ndo nyaya tiri kuti dai tichibatsirana paine mushanda anokwanisa kunge achishanda atibatsirewo titambidzawo kuti tikange kangechi nyaya yekukanga chaiyo poto yaita sei pane nyaya yatiri kutaura aiwa kuzongotaura kwekupedzisira kuti atanzwa vamwe because I love you chaiyo hatichakwanisi inda kupera chaiko kana I love you hatichakwanisi tangokwanisa kana tiine mari muhomwe ungoti ndeipi uri kumwe ipapo ndo pari kutangira but I love you chaiyo hatichatoikwanisa hatichaigona
Saka uchakwanisa kunyenga manje. Haiwa ndichatogona. Kwenda. Kutemba neawa kuti kana wakakwanisa kuti wakatuma trailer wao wachimbondisirawo pamwe ndingarara. Gava kuru kwemabebi. Eka ndozvandotaura kuti ndori kurukura acho rinofanirwa kuruka rombondipasa umwe wake because ndadzikira paspeed mazuva. Na Boris nembobobo wake. Awe bobobo ya ari namba 1 anetsa. Alule. Anolimba. Hayi anolimba. Ukamona ine twakadai. Na anobata size yese. Gava uya anenge anotokadai gava anenge anotsvakadai. Zvakadai. Gava hataurukira. Kati kana ivava ukaona kuno mara inoonekwa ungori semu mutaundi futi vanenge vari bhizi futi mutaundi vanoshanda kwese. Ava vanoshanda kwese mutaundi. Na Ameka anenge achingopotsera. Aiwa Ameka. Ndo long distance. Ameka izvo zvanongopotsera but kushanda chaiko hayo vachazowa basa wataitemba nawo. Havachashanda basa. Havachashanda basa. Wakungodya dziri kudanga wakavhima kudhara wakatanga kuchengeta saka vari ngodya dziri kudanga chete. Handiti. Tangu kuchengeta tsuro pamba zinozopedza dzapusa. Ndo zvavari kuita izvozvo. Saka unonzani plus? Inini ndonzi Samson. Hanzi na Blas hanzi Noah dai angonzi Samson. Motikari inonzi Noah dai angonzi Samson. Blas anotaura zvese. Because Noah aisafanirwa kunzi Samson. Noah aifanirwa kunzi Boris. Asi zvimabhazi zvimayitongo zvazonzi Samson. Plus you want na sister yangu ndio ngori mwana wangu nasika kuyamise mbasi. Na sister wapi? Anaweza kuyamisa taburu. Na sister wapi? Face yako hivi unasikiza watu. Na sister wapi? Watumira bari. Sister wapi? Na sister wapi? Ndio bofuzo sister yako ndio wale uzozo tupindure. Wapi? Tuwe kwanza kuyamisa hiyo mbasi. Ndio ngori mwana wangu. Princess. Teacher will be one. Utaweza kwanza kuyamisa ndio ngori mwana wangu. Basi. Apamwe zvaita. Aiwa. Sure, banyatsogetsa. Zvaita. Wayamwa mbazi. Ka Black American. Manigu tisu. Wakasika mkwasa kuyamisa. Tisu ka manigu. Waizo kuyamisa. Kete. Maniguru. Manigu tisu. Yes, right. Negros. Nicholas Dixie. Yeah. Ai boys. Aiwa Kawani. Sharp. Kawani. Big up Mad Miss Knox to the fullest. Daita say. What means what a boy? To the fullest. A very big. A very big. Yakapinga. Vatotiziyana na Kwete ruri. Biwa. Ma player ruri. Abo. Wedzera ona Blas ari kufamba kwazotora mari. Udabvunze izvo. Aiwa, waya uchifambisa. Queen ichi. Kudzi Queen ichi. Princess Biwa. Maratumidzirwa nani? Wakaipa Princess Biwa. Tangonzwa kuti aita manukunuku. Yazoibva. Yaibva yeye. Aiti. Apotsera. Aiti ane moto. Ramba wakadaro princess. Mara cheri muomwe manje ani wonga yacho ndadza kupinda. Aporisa ari pasaidhi anogona kungokenesa ichi. Achazona kuseri uku wachina diva spakwa mzikuru aikona kudaro hausati waibata kamari yake me and bricks nozotsemura Wakaipa Princess Biwa. straight from Nirikini. Aiwa wakapfura mabhambe ese ariko because varikopo kamatsaka kutozviziya zvinhu nemasaladi variko. Aenda kutenda ka 15 yangu nachinja kuti madola. Saka takati nyama wangu asana mbopiwo aupinde kamazijoji anakanigiresimorwa rusapi kakawanda vanowaenda kushop unoentertaina kana ka gold asi patinenge takanya munoita mutitipawo kaunofanira paunombopinza mvura paipa kuti makazodaisoka. Aiwa uya ane mvumo yekutaura vamwe havasati vane mvumo. Kana uchida une tuvanhu twako unongoti plata katota kusotera
chete tongotachuna unongoti nhingi nanhingoni zvati mawani parare Sa Blandina muda kuti akusoterei. Anonzi Blandina. Blandina. uwanise mbizo neimwe John okay awasiri Blandi yevi kawani atanakirwa pachizo achinotora chiri boma izvi anotendereza Pa Tuesday. apa Tuesday chatatoshaka kana plan kuti Tuesday toita sei no I've got a plan keep up the profile bricks what are we Okay. 2 minutes 2 seconds then Zakwan. Nechiwedzera chacho chakaipa. ava ndo vanonzi baba mudhakisi ndo vanohodha zvinodhaka zvavachisa mumao toziva tochikora tosotwa magetsi angaenda nanakuvairira generator bhozi tine big dance tina queen akashaya futi But kwa vamwe vasikapotsere ndai ava. chapedzera tangogadzira kuti mabiko tikaona nemabedroom tonongonakirwa yegaanenge maspecial she's a hero asati afa munhu apa overland soka ega ndovana vanototirakidza kuti ingire kune zvinhu zvikuitika bhozi vamwe tutogati amen kama ina moriti kuti munhu vakaendeko vasati vadzoka kana kutumira kana tsvairo kucharisamo masanambozvione kana chimopu chakanyorwa kouya wako kuti achakutumira mari bvangomupedzisa. uya pamwe zvakamudzvanya bhosi handiti pamwe chemberedzai dzikukirara kavasina kutamba navo saka stiri achaita bho achawana mandandakangana pane nyaya imwe ri kunetsa yasetu setu waparatsai aiwa hatisiri kwatiri mai manje haisi mudarire iyo wotangidza nyaya yako naboris chibaba chenyuchi one Tuesday ani nhasi ndani 24 ya ndibaba vanosvikira nimari yes president asvara mari mwezini makandipota 21 na 22 andangati Saturday 24 makandipota ndakazvarandiana mugabetilitu kule John vanoshiya kuti birthday rakadzibva kaini maita bo boys eva tutenda kwa celebrate futi ka birthday ramdani